yakambonzwika aiwa hatina kuinzwa kuti yakangorisivwa chete national judgment chete yakasika panyaya yekuti maweno muprofita wacho ainge akaita zvinezvo vauya ndovangachibvunzwa nasekretari wakutanza vana kukwanisa kuwanika munhu wacho ingaikotawa bhozi vanobhadhara ndiwa kana tisina vana munhu wacho ndiwa kutinda kwake vakakundika bhozi vanhu ndivanopinda munyaya naishongo topinda naishe wangu ndataura pano chokwadi chisina manyero mwari ngaandikomborere ndandopika naishongo kuti zvese zvandataura muno mudare echokwadi isina manyero mwari ngaandikomborere pazoro echangamire tiitarenyi pakesi number 32 ya 2025 pakati pachief vari plain chief vachimangada nora hama kuna nora rushedza udarira chief kandeya nemusi wa 0806 2025 nyaya wakamhangarirwa inoti uya kudare undiudze kuti sei watora n'anga zvandisina kuziva ini mambo mudunhu mangu mhosva wakamhangarirwa inzverino uiguma here vanowiro musoro ndikuibvuma bvumayo kana watobvuma mira kuda kuda kutodzorera kudare kuti wabvuma saka tangamire mhuri yenyi right maya here nomunhu watataura akasitakuti kuti muyena nomudare hatina takamufonera akatandi saka manje anokubudisa sei munhu mosva kuti munhu wabuda mhosva nokuti isu tangatisipo hani mumwe zakutare angarisipo tese tikasita zvokungonzwawo handiti saka isu tinenge tida kubata chokwadi kuti shuwa here kana kuti manyepo saka chinogona kubudisa imi mumhosva panyaya yatikasiidzira yayechii chinopuruvha dare muno mudare kuti nyaya iyi ndechokwadi kana ndekunyepa chii pamusoro mhuri yangu yacho iri nenge hazvina mhosva nenge mama zvinhu zvaitikira kupizvo maka ndiri kumba kwangu ndati mung'anga muprofita wamuri kuti mimi muprofita anga aitira kuti basa kumba kwangu kumba kwenyu mimi kuiya nemhosva yei zvake watingaswere kuti uya kuno iwe muri background ndiwe wakatora munhu usina kuudza mambo kuti changamene ndoda kumbounganidzawo vanhu pana tinomubatirei anobatwa nemhosva ndiani papa tinobata munhu auya here kubva kuharare kana tobata munhu asvikirwa neng'anga yaashedza kuti yapano tiite basa aifanira kuzivisa mambo kuti panapa ndaita ungano yakuda kuitwa panapa ndiani ndati ndimika ndo mhosva muri kupiwa ndo chete zvandanzwa panapa chinzi sei wakaotora n'anga here kana kuti muprofita zvina basa machero mataurira muda kuzviita imimi usina kundizivisa manzwa inyaya iyo ndo chete padiki papo ndopamuri kutaurwa nezva havasi kutaura zvakawanda kana kuti anzi fonerai uye auye kana kuti vana venyu vese pari kudiwa pamba pacho pakaunganirwa ipapo ivo vasina kuziva mambo mapapati ndo mhosva yamuri kupiwa mainzwisisa mainzwa here chokwadi tinotenda kana mati mimi mapanzwisisa ngekuti iyo ng'angeyo inotozofonirwawo nemiwo makutoti iwo wakazondiitawo seiko paya mari dzedu dzinofamba zvakanaka
asi ane mhosva nekuti mimi hamuna kuziviswa changamire venyu. Pamusoro inini ndaisingaziviwo kuti ndaitoda kutobatsirwa dambudziko rono wangu, ndaisingazive kuti chi mutemo unotendera kuti anga ndazivisa chi. Mune maprofita vangani vari muno muarea makereke muchionawo zvenyu yakawanda yakambonozivisa mambo chikonzero nei? Vanoita zvekereke dzavo vachinamata opedzera nekoko. Inini ezvika mwana kangu kakarwara kanonoshandirwa kanosukwa nowa handiti mambo akambozvitsvaga here izvo pakazenge pakuungana vanhu handiti takutotanga kuti vanhu ivo vaungana ipapo panoda kuziviswa mambo kuti panapa pane chaunga chaakuunganira muna pamusoro changamisa. Nyaya iripo ndeyokuti ava vakaya kushandirwa pamba pavo vashandirwa pamba pavo dambudziko rakazoitika mamunini wavo ndiye akazofona paredhiyo ava muchinge vashure vaitiwa zvinhu zvavakumba kwavo nemhuri yavo akazoita nyaya iyi ndimamunini wacho akazoshedzera kuna Ndundu achifonera Ndundu achitaurira Ndundu kuti kunokuku kune nyaya yaitika kunoko kune ng'anga yauya kuno pambongoma wangu yabvisisa vana mabhurugwa vanasikana ichivamwisa mvura yemabhurugwa kuti vagone kurooreva bvisiwe munyama. Ndifunga ndiyo nyaya yakaitika, ndiyo nyaya yakazosundwa namambo kuti uyai kunomutudzi. Saka nyaya yacho nokuongorora kwaene nemaonero yatikita nyaya yacho kuti triki nyaya yavo vanhu vavo varimo ndiyo nyaya yacho mafambiro yakaita. Alright. So bavanini vakaisa nyaya varipo mune dzimwe nzvimbo muri kuti ava havana mhosva. Mune imwe side muri kuti ava havana dambudziko. Ava vane dambudziko because pamba pavo ndo pakaitikira nyaya iyo yatikanzwa naNdundu. Saka imimi amaika munotoone dambudziko nekuti hatizivi kuti zvinhu zvacho zvakafamba sei. Asi chatinoda kuti mutange maona ndechekuti pakaitikira zvinhu pamba penyu asi pasina kuziviswa shoko kuna Changamire handiti vozorinzwa richibva nekubhura wayo kuti ndo zvinhu zvitori kwenyu mimi kune vanhu vaitofamba vasikana vasina mabhuru mukuona ndo pane mhosva unoparirwa mhosva nezvimwe zvinhu iwe usina mhosva nekuti utsvaga kubatsirwa. Saka imimi ndo mhosva yamukupiwa Pamusoro saka inini ndogamuchira here zvinhu zvisina kuitika inini zvandisina kumbobva ndaita. Inini ndiri kuda munhu wacho akazviona akadi kundibata panzvimbo ipapo ndipo panemiratidzwa muri kumuda kubva kwatiri munhu wacho akazivisa palasi koti makanzeri uyaino zvese zviunganidzwa zvinokubuditsai mumhosva mauya nazvo kukundika kuuya neumpowo pamberi pedare kurodza kuti watenda kuti zviri mudare zviri right. Unokwanisa here kuenda kunotora wacho akapablisha wacho kuti muenda yavo yakupura akapablisha kuti kudi izvo zvakanyaya dzatenzo kuti pakataura nyaya akakunyepera vakatova varipo vakazvitaura vacho pakati munokwanisa here kuti mimi mubuye navo vari muno imimi mbobuda yako mubuda yacho tuda wacho pesa mune munhu wacho ngazi Wale mali ndidari, winze mali ndidari. Badalatu. Wabada mali. Kesi namba yake. Ana 20. Uende yani? Ndi maxi pamoja. Ndagara kuti mali yao yanaendera handiti. Nduraki. Nduraki yake. Maxwell. Ngori ngechete. Iri poero. Ngora buku. Paku hapana mari zvape. Oye vanga pasina mari. Kwa mai vatagwa kuningirika. Vakabhadhira tete vakabhara ngitete. Iwe anga asina mari kwa. Saka sumuka.
Topika neshwangu. Topika neshwangu. Kuti zvose zvanditaura pasi. Zvose zvanditaura pasi. Chokwadi sina manyero. Chokwadi sina manyero. Vanhu ngarikomborerwa. Mwari ngarikomborerwa. Tenda gare pasi. Suma. Topika neshwangu. Kuti zvose zvanditaura pasi. Chokwadi sina manyero. Vanhu ngarikomborerwa. Tenda gare pasi. Panzore changa ndimwe chete. Ndimwe chete. Vamwe ndatovangomva. Munogara uko? Apa awira ndiri kana kuti. Dzinangofanana izvo. Inokuwa specific. Alright. Apa awira anzi ndiye akashedza. Ndiye akashedzera uko. Tiri pa case number 32. Saka Yake 32 idzi. Saka tutongoishanda ikadai soke. Iye ipedze ikadai ngakumbure zvashedzerwa. ine samunira ina nditi yeuyine samunira iraeneka saka ine kesi uya hana kuuya achiva hwitinesi kuna amaya auya akamirira samunira rake ora ngaiti dopedza iye tozifaira ichibva mune ndigere mukati momusha handina chandaiziva asi ndakatorara usiku anzvanzi yaava amadziromba ndo yakauya parodhi pamba pamwe kandishedzera akati makiwo kuno chidhoma chabhisiwa kunon'anga nasika mutandaro chidhoma chako chadzima girazi saka tsika mutandatiye kuti ndichibate chinhu chikuti ndichione vanasikana ndavabvise mabhuku havasi mvura baba naamai vakamwiswa vakapushwa mvura iyo chidhoma chikabatiwa chidhoma chabatiwa kunhu chako ndobva akuchema pokupedzira pachakazopedzera chiti kutambisa munyungurunga zura tuvana twakuti tuchapiwa mimba navaprofita ndokubva aenda inini zvanodaro handaubatwa nehope zvakandidzimba zvakandirwadza ndikanyarara zvokuti ndakaidziwa ndakagara panze ndikamboti ndiende kumba kumukomo wangu here ndiite sei zvakandirambira nokuti pano zvinhu zvabva kuitika tisingataudzana kuti ndakazobuda adzita kota to 3 panoita kumusoro kuti chinochera mvura madzimai angu arikuita community service mana ndainotora mugoro wangu wekutanga wechipiri dzake nakumapasi 4 ndasvika futi kusango ndokwandakaona futi mwana wavo aine munhu weyo vachiteya parodi pandaidarika napo imakapwanya bhodhoro ipapo nditonga paitotowanza adoti mamusoro kamwe apenge afe chibhodhoro chanzi pwa chotukisa chikabva nechigwini ndabva ndamira pano muchinda aidarika zvake nongoro haana kundiona ini ndikamuhwanda pfungwa dzangu ndaida kuti pahwana pfungwa vachadzoka papi paground havana kudzoka ndakazomira ipapo notora mvura ndadzoka pamba ndakazoenda kuno mukoma mukuru ndikasvika ndari ini ndiro zvandishamisa usiku mozvashedzerwa mazvinzwe zvanzi utodaro huru yowana mbewe ndowana nabo ini iwe ndiri kuti ndichidhuma chabhisiwa ndakati zvakanaka munhu wacho ari kupi ndikati munhu yatosvika pana muchimurega achienda ina ndamuona dai ndasangana naye nini anga asingaendi kumba kwomudiri zvanabva saka hora chimbomira iweyo chirega kumani ndikati amudhara ndogona kugara but handisi kukwanisa kugara nechikonzero chokuti ndikurwadziwa nokuti inini handina kurombana chandinazvo ndoda kuti munhu anyatsojekesa tese tiri pamuchete zvikadhura timbomira tione kuti mukoma wako anouya saka nguva yandakabva kwamukoma ikoko ndichizosvika pamwe amai guru vangu namukoma vakanga vakuteera futi munhu vachimutera saidi rekuchikoro kuno vachimuti ndadzoka pedza nyaya dzake abva afumura zvese here abva ataura zvese here ndikaramba zvangu ndakagara kumba pangu nokuti ndakaona kuti ndiende kurodhi ikoko ndakanga ndabatika saka izvozvo shungu dzangu nokurwadziwa ndo zvakandipawo kuti ndigoni kutsvaga kuti ndingabatsirike sei nokuti panguva iyo ndakati zvina ndiende kumba kwavandiurayi kana kuti ndindizviurayi kana nanhasi neso ndo zvandiri izvozvo ndo zvimwe mangu kubatsirika kunguva kuda kuita ndikokuisa kwabhozhongora here nikuda kokuti panguva iyi kubatsirika kwaunga uchida kuita ndikokuisa kwabhozhongora kuti bhozhongora akashambadza kuti chief kandeya ndo zvavari kuita nemhuri dzavo kuno zvinobva zvakubatsira chekutanga ndikatanga kusvika kunomunin'ina wasabhu andofunga pamwe vari munhu ndakasvika ipapo ndikataura aimi kure pano zvekundibata ndiri kunangwa ndiri kupomerwa pano munhu ambosvika pano hapana action ikatoreka panguva iyo
Saka nini nikutarisa nokuona ubangwe ndikatega ndichabozvo ndibatsira nokuti mwoyo wangu waishoshika kana nhasiso ndikushoshikana makadi kuti mimi musina kupabhuka pabozhongora kuti pachifandeya makadi kuya kudare kuti ini ndibvunzire Changamire kuti uyu ndaitaura nokundipombera kwaari kuita mutienzanisi ipapo ndopandakatadza kureva kuti ndishungu saka achapindura bozhongora nhasi ndiani muzimbabwe Matiba achapindura bozhongora ndiani muzimbabwe vozi vakatomirira kuti vanzoti yaiswa vapi handizivi kupera kwaichaita inini ndiri kutaura uchiti seshungu nekuti ndiri munhu ndiri kubatsira ndikubaona manje nyaya yako kamoja nyaya yako ukatee kunzwa ende hapana chaikuremera iwewe nofunga takambonzwa mumashure ichinzi iwewe makashedzwa kwasabhuku kuti mugone kuyananisiwa nangomo wavo nemhuri yavo kuti mugone kugarisana munzi kuti zvizvi kana tsoitika asi iwewe tikanzwa muno mudare uchinzi iwewe wakaramba kuenda padare rasabhuku 1 2 ene nyaya yako matauriro yauri kuita zvinhu zvokunzwa hauna kana mukomo wako haasiri yako yapamba pako kana maiguru wako havasiri wako yapamba pako vachikutaura kuti iwewe chidhuma chako chabatiwa ndizvozvo wakaita zvokunzwa nehanzvadzi mira utsoka kunangiwa nozvinhu zvausina kuunzwa kana kuona zvinokubata-bata papo pano kubva 2015 pakumashuro nawii Dengi iwe Shamani muchidimbo handitika marwadzo yakakuwana but nyaya yawabatwa nayo panapa ka uri kubatwa nezvinhu zvokutaura zvinokonzeresa dambudziko mudunhu ramambo kuisa unoziva kuti alamu inorira mambo havasi kuzviziva mambo havana kumboonazvo vobvunzwa nestate ndizvo here zviri kuitika Changamire hapana chandiri kuziva zvinova zvinhu zvaunenge usina kutanga wasefa iwewe pachezvako ndozi media nemirai kana takutopedza nyaya yatinoda kuramba tichitedza media dzenyu dzemafoni idzi wakada kushandisa media pasiripo unopinda mudambudziko ndo zvawaita iwewe ndo mhosva yako kubatwa nayo tikunzwana kuti iwewe wakatadza wegani kuti uye kumhangara kwamambo kana kuti ushanyira mambo kuti mambo zviri ukuku handizvo dai uriwe wakati sasamoni rokuti mambo usungai vanhu vari kubvisisa mabhurugwa avanhu handitika kwete kudza bozhongora azokubatsirei chii nhasi saka ndo mhosva yauri kubatwa nayo mapanzwa makaabuse social media zvisirizvo hoze ZBC yakapublisha zvinhu zviri wrong ende makafumura mambo kuti dunhu maonzo zvinoitika zviri zvokunyemba saka anobhadhara Changamire zvatoda kuita ka iyi akanda miviri Petros nestate nanora hama kufana kuclosa asi either ticharescua nora hama nezvatanzwa kana kuti nora hama achine mhosva ipi iye uyo agara ane samoni rake renyaya iyo uyu itori pacase number 17 ndoyatiri kupedza ke aiwa takavireka tatora iyi kaizokazonza mai mimi munhu akati makaendesa kwabhozhongora aripo here mirai munzwe isisu tatotonga iyi youyu ani ndoyama yatiri kubva kutaura nezvayo muchitoti uyo ane nyaya yake kuisa nyaya kwabhozhongora imimi koko kuda kuti ndimi yatoperaingaichidzoka ipere chimbomisa dhoketi ranora ramiswa bata iyi yapera asumuka uyu nese judgment Changamire yose judgment handi mazuva achinzi ane nyaya yekunyepa isisi kuno kuti atopedza Changamire dzikisa mutombo anzi nyaya yokunyepa antu aribhadhara mombe toirekodha bhozi taifana kutoverenga judgment rake iri amene nhengi LC1 rake toirekodha enda ndakabatira LC1 neLC4 ndeyanwa
tinopinda toipedzisa hiyo. Baba